Pomba pauno pandegara chinichengeta saka nhasi ndazviwana mazuva ari kutaurwa nemukuwasha. Inini handisi kuona sekuti mukuwasha mukuwasha chovira nacho, asi ari kuuya kodzosera shoko ratezvara kuti vakataura kuti mukuwasha wangu itsuro mudare pane vanhu kuti ndinotomuchengeta ndichimupa chikafu. Nhasi vari kuda pfuma. Kuona kwenyu pfuma yacho ndinoiwana papi? Ivo ndo vanotondipa chikafu chekudya, ndo madzokera vatoita mukuwasha, kwete kuti haana. Saka mubvunzo wauri pakuti saka nhasi vane tarisiro yekuti zvinhu zvinobva papi hezvo ivo ndo vanotoposhawo inini. Yezvaanotaura mukuwasha. Ndaona sekunge nyaya yakanga yatokwa kare. Ava ndobva vataura shoko kuti handina chandika changamira wakafudza kuti zvakati zvafaona zvisandika semukuwasha. Ani mwana saka isi kuti tidzore kumashure kwekuti ndakaziri tsuro ndakaziri chii ikoka ndichakudzoka. pamusoro ndikwanisa kubatsira unobatsira sisi unobatsira sisi munyina ndakasumuka achitaura pachena kuti ndichaedza saka izvo munyina ndambudziko rana mukadzi akarohwarana ndatomuendera kuti kwandatobva izvozvo saka unobatsira sisi ayo ndosadaidza kutaura kuti ndamuendera munyina ati haana chaanacho ndokwandatobva izvozvo saka ndiyanga kanditi ndichakubhadharira haana kwadzakakuhara saka ndinangana chandinacho. Saka tiri ipapo imimi vachidaro tarisiro yenyu muchikurukura nemunin'ina iri kuti kudii? Haana ukadzaka kutorwara zvisiriasi kudzadza hapana kana chana ndokwandatobva izvozvo. Saka mhinduro muri kuti imimi tiri kutongodzosera kuna atezvara kuti hamuna. Handina. nyaya iyi yatakabata iye kufunga tichimuchipa chamdomukune zviri ndichangamiri kuti chingafambisi pakuchirowa zvinhu zvaranga chifana kuya kubhadhara saka vane kutaura kwanga vakanzi kufana kubhadharwa chini chii panga pakanzi mombe 2 dzedanga yeumai zeta 3 zviverengeto 250 nekudzorera mombe yamai yavairimisa fertilizer saga 1 nemushonga wakakwereta. Saka pamombe yamoti yakadzoka here mombe yamairimisa vatapire nyika Ndakaidzosera. uwo mushonga nefertilizer Handina. Mushonga ndakashandisa muchibaro chavo ndakazvitaura vanhu. Chibonde vakaya vakakorora mani mukati vharavhara chibonde vakaya vakakorora ndii. ngaitingotaura muchidimbu tichiti kutaura kwenyaya chidaro kunzika asi dzenguva dzakataurokini anoita anotoda kupesanisa neukama hwaka hwako nake zvakaita mataurenyana kuita zvakanaka mamunhu mukuru ndesingatarisire zvinhu zvakaita saizvozvo ndaitofunga ndichakuti ndichiri kutsvaga asi nyaifunga kuti pamwe ndichawana asi ngavangondipa mazuva chete zvino makataura kuti aiwa vakataura vega vakazodaiwo mamunhu mukuru mashoko akafafarira nakozakitaura naikotiaidakana nomamuzari vakati muri tsuro muri siyasi nangoya nhasi ndikuona kuti mamu shoko ndiri kuriziva asi ndichiri kutsvagawo zvatokwana izvozvo zvamaifange mangotaura kuzvika kati makabva madaruka hakuna kwatinoenda zvinobva zvatoita sekuti hamusida kubhadhara zvinhu izvozvo saka tiri kuti dai mawai neshoko kuti aiva azoshuwa zuva rakwana ndosaka ndavai muno kudai tichiri kutsvaga kana ava zvaita kuti mweya wonodakuwasha kwachikutsvaga hazvinei kuti mavakataura kuti ndinomuposha ndinodii zvese panozongepapo pototi madzimamba tisipa kuti mupesana mine mhuri yamakatoita kapa ine mwana wavo saka ukama iwo ndiwatoda kuti kubatanidzei zvisina basa kuti makarambana pamusoro ndinovimba kuti pakugarisana kwatete pamusina chakaipa kupanokupa ndakavaroorera ndagara nomwana wangu sekutaura kwachakaita asi dai vaiziva ndiri mukuwashawo pamba pai ndakavabatsira vaibhoya kuzokwira dari kwandii vaiva notichedza mukuwasha chii chakaitika kuti tusvika pakudai andini asi vakaya mhanya straight kuya kuzondikwirira dari before aiziva kuti ndiri muromo pamba pai pandakavashandira saka manje nini vakandizvidza zvakaita se handina chani nacho chakameda kutaura chokwadi
ora saka nitangutongana kadhiwa chindaka nitangutongana mutongi mukupikisa judgment yakaitwa namama ndoyamba kupikisa padai pamanzo pane shoko rangu rekubatanidza zvokuti kushaya tinokuziva kuti zviwa zvinomira zvakakushaka kuriko but imi makana mune shoko rere kuti iyo dai vaiziya kadai zvakadai zvakana kwatokenda asi kakutiziva kuti patsika dzedu dzechivanhu pane zvinhu zvinofanira kubviswa kwate zvakataurwa izvozvo pane zvakati zvakati zvinobviswawo apa padiki padiki nepamawana patisingakuti gazviye nhasi gazviye mangwana patsika dzedu dzechivanhu ndopamuda kuza kuzvengera navo zvazvinoita manje zvekuti dzimweni dzenguva tese kuno kumatare kunoku zvatinenge tataurawo muno mudani mukamaona vazhinji mombe dzauya panze apa dzakaona mbudzi dzauya saka munhu anenge auya kuti ayo pane zvinhu zvakataurwa vezvepamwe ndichaonawo chimwe chete chandichawana kana kuti ndichaonawo imari pamwe chemozaamashandira kudzaadhora tipa 200 years kana pamombe nhatu dzakataurwa ndaudza mombe imwe chete ndo tichitarisira izvozvo takuchifambidzana neukama hwedu saka tiri kuti matini tiri kutsvaga munini ari kurwara bati varuda zvinhu zvavo muri kuti mudi ndipei nguva ndaziva kuti makanditi aiwa ndaichifunga kusvika musi wakati ndakadai ndogona kutibatsira ndakambopupura chokwadi changu pandakabvonisa ndauya padare zvakaroni ndatobva kutoona mupana kuti konya yako iye yakazopera bati asi ati mungobatisa mundodambudzira ndina kurwara ndadza kurwara saka ndiwatobatsirana na saka hapana kana kuti nditauchipotera pamambo chitozoti vanhu havana zvinhu ndosati kuti dzimweni dzenguva mazwa panapa ndane 8 years ndaroorwa but hapana chakabuda but zviri kuzouya zvinhu izvi saka tikuti hatizodozosenzesa force iya yekuti tiita kuti isusu kana tati munhu anenge arikudza kuti asida kubhadhara isi tiita kuti isusu takati after 2 weeks zvakasauya tiita kuti aiwa mutemo wedu unoti kudii kozi tinofamba nemutemo niuno watinosenza nawo asi tafamba nemutemo makatiudza kuti aiwa nekuti after mwedzi kana kuti after 3 months kana after 4 months tisiona kuti kuwirina ndozvatinotera zvenyu katakaona imi hamusida kuti tifambidzane manje tifatoita kuti titakupedza zvinoita mutemo watona wedu wetsika dzedu dzechivanhu kuti kana tatonga nyaya tinoti kudii kozi nguva tichikupai nguva yekutaura zvamunoda zvakamusunungukira pamunowanira imi mubva makundika kana mati makundika kuda kuti kana zuva kana dheti tine redu ratinoisa chaisa redu mazuva akakwanwa makati handinofuti kusvika tazotiwo hamene zvine zvakuti wakumberi ndizvozvo zvichionekwa zvoshiwemi hamuna patitaita basa redu zvozoita kuti havazoramba wachiti hamusi kuita basa ndakapupura chokwadi changu chakamisa ndakati inini pari zvinhu zvaandina kana chandinacho sekuziva kwava kuti atezvona kuti haana chaanacho ende chiri chokwadi kuti hapana chandinacho ndakapupura kana gorono ndarima wandoita se ndoapa moshangana kuiramba ndoita se ndoroora vanhu vanorambana asi gono titaura zvakawanda zviri mufonu izvozvo pajudgment zvakataurwa munozviziva atakuti ngazvezvese nezva rimwe chete pandinongozoti aiwa sindakaonawo pakati paipachienza zvakati titofambidzana pamwe usikakunze pachena zvamutorai pamwe marima pamwe zvinhu zvavo kutaura kuti handinayi taura chokwadi handina ndochokwadi chaizvo kana makauya panakana chamunobata ingotorai kuti tavapa dzimwe 2 weeks notavatadzana kuti tivataurira zvazoramba pezivo zvona zvinoitika kuseri pamusoro pamusoro pemukwata inini handizivi ndakatadza ndekumumisira kwandaita kwacho 2 ndasvika inini ndichibva kubasa ndiri kunzwa shoko richitaurwa kunzi izvo vana vake vakabva kumba kwangu inini vakaenda kuna baba vavo handizive zvichimo zvavange vaendera asi vakasvikuti baba tine nzara zvikanzi chikafu hapana kupuwa ikoko kanzi kana uniform kana school fees handiunza muchaya muchitaura pano vana vake vakura mumwe grade 6 here something like that nokadiki kamwe kachona kari kuenda kuti kuchikoro mazwi ayo kumwana mudiki yabhedheneri yangu yekuti ndakamunza kuti uri kushupika kuti ndimupe mumba ndaida kuti abatsire mhuri yake ichito kuti ndirerukire asi akuzvitora ine advantage manje
aiwa tazvinzi tati tangosa 2 weeks vatani kana vakayapfumba havana chavanobata kana pakangoengo kwakashayiko ndizvozvo tichingoti taita basa redu rataita ndizvozvo ingonyorai 2 weeks dzatangonyora izvozvo 20 July. For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.